Tiletinzwe baba. Naulizaje? Makanyora tsamba ino mutuviri. Tsamba ino. Sorogano remunda. Okoronya yakapita pale. Ndina ngakupinda mukati mwake. Yararayo. Adina ngakupinda mukati mwake. Gazi ndokunga 1993. Ndakataka kuwa makati na anomufuzi. Ndishe ndinzana kwa mageta asiku. Nomagati ndatoya. Uya akatouya pamakati yedu ari agara acho ari wakomana vanhu veisira Magati mapesa zvosari. magati tagara tichikosha Ini mapesa zvosari. inini ndanekuwa 2018 Amakuwa sinji. Mapesa zvosari magati ndini. Ini garden Sabu, the committee yako ya. Kiyaeni mkuzi. garden Sabu committee. garden lao ni Committee yako ni. 94 tangu hili na mimi scheme kama gazi wangu Saka ndirani. garden ndo langu gadi nakuwa busy akutengesa minda achitengesa chisana ngati sawa nakutungisanza nono uwakaizo nomwaruko pakatopara akabva kwamure wakatengesa zvakawaka mini auso ana gadi yedu anogadi yenakarikwana akutengesa munda isitisima painia paidation scheme uyakatona garden Mapainia mapload holders. Mapainia mapload holders. Na hiyo arudi. Mbatsane. Sabu mwaina. Committee member yako na ile. Kuitu. Ndio sema magati na hadi. Unazungumza. Ndio mapasiko. Sasa muda wao. Sasa muda wao. Ndizo. Ema sana mwana. Asinasimu mnamo kudaka chikoni juu. Uyamude sana magati na maponzi jini. Kuzonda bimbati. Akazibatsirikana yawa. Ndire kudzeri sicheka jeka. changa Kweli sicheka jeka naye. Kweli sicheka. Samu. changa ni ngaikumbira nditaure ndicho Taura ini mabasa. changa ini ndakawana munda Izana kuze madunya yawe. andina ndakatanga kubata garden ndina kasusu uyu garden rangu ndiro rake ndora kasusu Da. Mkuu wangu. Akataka kukuta kati ndia. Ndivile mawe. Gati ndichenda kumagadi 83 soonaka usikitsa nakudirize kandi nemunomufazi magadi akabata gadi kasino nayo mkomana uke akafa na ndio Nani? andio tatu 6 magadi yesa magadi Mwaza? Mwaza magati. Za gati ndo Kati na huko leo tunataka kucheza challenge ndio ndio ndati telele kabe. Amakwenda baanza. Munizo gati ndo wa manjani. Ndio ya. Ndio. Ndio hapo. Mtu ndio kuzungati. Kwa warao. Anapaswa kazi. Aiyo. Anaanza gati ndio sasa hivi. Sio chawa. yarudi kuti agara panzvimbo yagara ichimaida amakwadzira vantu vakazviri vakakura chiona vachiita zvegadhiripapo kingso rakambva nesefozva Kingston bagenda mtumia toka leo hata kama muda alikuwa Kingston bagenda de mpoje au ngapo wanani
Murume akanditira kumunda murefu. Waipingiraiza kuti ibvunzo. Zvini ndakapa. Teresa kuno. Yara. Kuna macho. Musika. Musika. Kuna kubata. Akapa historia. Amai chere mtoto akapa kinzo kunisira koji kandiana makwatsi akakumbira kinzo kunisira koji kandiana Kinzo ndinde kampaini imba makwana ando banda kuwa ini wandikatembesa ndokupiri kusine kuri kusango pamunodimbura napo kaikai pasango ndini ndakatema ndini kwete kuti pakatema nomumwe munhu pagadheni andakupinda mugadheni nomumwe munhu bai kinzo ndakapona ndikokurei ndini akatenga karori kake kai ndini alright ndikukumbira ndikutsikana ndakatsikana asina vakatinira kuita izvozvo ini ndodzivisa zvivhitivhiti toa mutozi nemai this time ndinongedza nezvikuaaa ndozvavakuda ndinongedza ndikupa respect nditinini vandadaiwoso atingoeadarava ndatozoda kuenda nyaya mugadhe mechizvo akaimandea ndimi ende munopemba ini aiwa kune muriwo katolima udhara vakatisa ndati nine ndamunobhemba ndara ndimobhemba inobhemba unobhemba chiti zvipemba chete inakapedzane vaukemu tapedzane achimibobhesa bhukwenyaya ibudana ndatiiisaka ndapa ngati ndakukurida muri wakadyarwa nani tisinekajara amutupa wakadyara muriwo inanojaramndakaisa vanhu vandikagara ndichiisavai pamunotwamikana ndati ndemurobhemba mese gadheni chete asi ukabhemba ndiyanoreti asi ukabhemba ndiyanobhemba handirambi iwe inanobhemba kana matinengambobhemba ndobhemba ndakunzwai ende mugara pasi munofanana vazvii chimboteerera makwasi mauna raite gadheni amuda kuti ndipe mutero hamuna muterere mune muterere magadheni mwana kutisa zvevanhu kuchikoro airwira magadheni uno kuzoenda after 1 month takaona paiswa papindigurwa ivhu nemachaina vairwira kuti vaende kupindigura ivhu wakapiwa 4,000 ini muri zvenyika yacho handaina senda ndacho regende ndakakutaurirai gadheni atikutaura iro zvakatomboendesana kurenzi nawachoruwa nokuti mwetamba izozika amenotichitikatikavaendesana ameno vakaendesana kasi vakadzoka vakwandineiye uko vakakundikana nakati mochoruwa nyaya ikatoendesana itovari mapepa kudhara ini handizisivi avakatombobatina matemo ndisipo ndikubasa vanozvitaimira sei ndisipo vanodaidzoa zabhukuti vaititaure vadingienda kupika ini ndikudzo gadheni kaite gadheni akabatana vakazviagadheni hapana munhu aifanwa kugara kana pane dispute hapana munhu aifanwa kugara maifanwa kumira dispute tasegadziriswa ukuona munhu ani maanodyara ane chitusa kukava kuti inini mambo havasi kudzura muriwo but zvisinei timbomira kumudiridza inini ndinongouya chi musa wawani wandinoona andizvidaisina musa watuma asi ndinotaura saka tosangana tiendai kumba ndatopedza kana wakutaura yacha inini urisa mombe nembudzi ini ndati ndinozva musa wawani ikoko
Hapana kuna kumukira no. Please msadizi Mumira makada. Chega aí.